Ini ndakaromba hangu asi zvichiri zvakanaka. Ndakaromba nemwana wangu musikana, haasati ava nemwana. Saka n'anga yandakawana yakanditi inokwanisa kundiitira mari isina ropa. Ndikati iyi ndoipi iyoyo? Zvikanzi inouya iri 1 million ne800 rands. Ndakabva ndamupa mari iya. Ndikati ko kana zvikasaita apa mari ndabvisa. Ndikati no ndinoda zvine ropa mukati. Taurai tinzwe. Zvikanzi ndinokupa chikwambo chinouraya pa5 years munhu weukama. Inini ndikati ii tiri vashoma isu kwababa vangu. Ndikati hamuna imwe plani here? Zvikanzi ndinokwanisa kukuitira zvechibereko asi panoda chibereko chomunhu asati azvara. Ndikati ndine mwana wangu musikana anoita here? Vakati hongu. Vakabva vati asi anofanira kunge aine murume. Ndakaroodza mwana wangu zvekumhanya ane 22 years. Saka mimba dzinobata dzichibva. Saka murume anga oda kuramwa ndikati kumwana wangu adopta mwana wobva wamuti ndewako asi mozoramba muchizama kuita wenyu mwana. Mimba dzinobata kumwana wangu dzichibva. Saka pese paanobata mimba ichibva inini mari kunoku inenge ichiwanda asi iye haazvizivi kuti ndozvandakaita. Saka akabva azofungisisa nyaya yekuadopta yandakamuudza. Saka akati mimba yake payakabata yaane 3 months. Akabva ati ndakumboenda kumusha kuna amai ndimbonogara navo vachindibatsira pane zvimwe because mimba yacho yaimurwarisa. Akabva auya kumba hake akagara ndikaorganiza zveadoption. Pa7 months papatove nemwana wekutenga. Iya mimba yakatobva. Kwakufonera mukwasha ndobva tati kuno kwaita mwana mukomana asi premature abuda aine 7 months. Saka mwana wangu akabva ati ndakudzoka kumba uya utitore kubhazi. Akatoenda kumba nemwana wake. Mukaka anotomupa wemuchigubhu ini kuno zvichitofamba ndomamirira azvakaita kuno. N'anga iya ndakatozoitenda ndaane mari dzisingaiti. Mhiko dziripo hadzina hadzo kuoma asi mari yavapo. Mwana haana chaanotombofungira kana murume wake hapana chaanofungira. Please don't judge me please vanhu chero ndisina kuuraya hangu.